Bangu kubura muna matoka mutivhurirewo sekuvataura. Olha escuro. Mas eu não vou. Seguro ainda bem bem sim. Soroi. Tendai. Ini seguro uruchinja wataka ungandira pano. Tendai mese mauya. Mayeuka kuti munhu uyo wataka kuda. Anza ari kuitwa remember zinasi. Saka yayo mashoko andinazo andingatauri. Anotenga. Sekuru apedza. Andingazoende mberi. Vechidiki mazava vari kuti zviriko. Ndizvo sekuru. Kuti zviriko. Kana ibaza zviriko. Chibaya sekuru chakwenda kuna tete. Emuntu rayo vakatatu chete. Rava 3 base. Sasa apa ndakula kuna tete. Vauye panapa. Tete womunhu. Tete womunhu ngafamba. Nguva yangu yafamba achita ndakamirira. Nguva ndichipamberi apa. Sinzi kuchinja mazana. Shuga yakwira. Pamusoro iyi vakuru vangu nehama neshamwari vari pano nevabereki vese, ini ndiri kufara, ndiri kutenda kuti basa remwana wanzvadzi yangu ngariende mberi. Ndizvo zviri kungobvumirwa makore ano, kuti kana munhu uchinge waenda susukidzwawo nevari pasi. Saka ini ndinopa kutenda kuti basa ngariende zvaro mberi, ndakateerera sababa. Hadzizonzwa zirime. Vanonzwanzwa. Takwenda kuna mai vemunhu. Ndiri kumhanya. Mundiregerere. Kana asina mai murudze. Ndiri kufamba. Vangu haina handisina mai. Kune vamwe vasina mai mazana. Zvavo vakomborere, baba vakomborere, iye mwana wakanaka ndo wakainda zvake, wakanaka ndo wakainda zvake, zvake mumukomborere, baba mumukomborere, iye mwana wenyu. Zvokwadi asiko kukubuda kwenyu kunodikoshera. Zvinhu zvinonetsa, hakufambike, hakudini, asi zvokwadi mauya kutiremekedza. Pano pakati pomusha wangu nomwana wangu pandakaroorwa pano. Ndinongoti handigoni kutenda kwacho. Varume vakati handigoni kukutenda. Zvakakwana Mwari Baba, handigoni kukutendai. Vasarudzwi nevinhume dzaMwari, Maria musande mari, nditendereiwo. Nokuti ini ndoga handingagoni kutenda zvakadai. Ndinoritenda irori zuva rakadai. Mwari watitendera kuti pane vamwe vakavanzwa bhazi rakabheuka. Kuri kuchemwa, asi isusu tasvika kuti Mwari watitendera. Pamwe tingadai tichitori pane zvimwe vakanga vasumuka vachida kuenda kunyaradzo yaTonderai hazvina kuitika. Mwari vano tinoramba chikoti Mwari tirwirei, tirambe takabatana, tipiwe masimba nekugona ekuramba tichisusukidza munhu nekuvaraidza.
ivava vakasiyiwa nekuva varaidza murudo nemashoko atinenge tichipakurira tichitokumbira mashoko kuna iye anopa wega hauzvigoni kuti ndinoda kuzenge ndakazomutaurira ndichidai usina kuudza musi kuti zvino zvandava kusangana namaidhenzero zvino zvandava kusangana namaishoni ndoti kudii kumwari ndichinditungamirira imi ndiwane zvekutaura ndinzwawo zvaanotaura nemwoyo wakazvidukupisa kuti kana achinditi mama zvakati mwari itei kuti ndizvidukupise ndinzwe zvaanotaura ndinzwe zvaari kuda kuchema nezvaanoda kubatsirwa uye ndiruwane rubatsiro runobva kwamuri mwari wangu nesimba nenyasha dzinobva mamuri ndingangoti wayaringana atotenda ndotenda zvingaiti necontribution yamaita amai kusaidhirana mwena mberi nombomirira ipapo ndida kumbobata saidhirana mwoyo pamwe maybe vanogona kunge vaine zvimwe zvavauta sei vangoti tsudzu asi ndichambotanga naye vatezara vacho kuti vari ngoti kudiko vatezara vacho tikamboziva kuti vatezara vacho kuti vari kudii tisi tingoziva chi kune anza yedu saka atezvara muri kumbotaura mai matatu riri kupai 5 minutes kana varipo vakamirira atezvara kana atezvara nachinge varipo variri kukumbira vari kuya zotendemai pamusoro isho nzvimbo ino sabhuko nzvimbo ino nana mai nana baba vari pano ndinokutendai chaizvo ndikunge ndiri pano ndichinge ndichiona kuti mukwasha wangu uyu akashaya asi chandaikumbirisa ndechekuti tiri 1 ngatikunzidze mhuri yasara mhuri ngairemekedze zvakanyanya chaizvo muichengetedze mhuri iyoyi kana paine chamagunun'una nacho ini baba ndirirai ndokubvunzai kuti chii chanetse togadzirisana asi chandiri kukumbirisa ndechekuti ndisandapedza ndoda kuti ndizozve kuti wendinopuwa kunzi baba wewanawa ndiani ndapedzanga apakaoma asi ndakurera on my behalf so far kana musati mapuwa munazonai nini ndini baba wewanewa ndichabata ipapo kusvika mazopuwa mozonzati makapuwa ndozobva zvangu ndozoda step down ndakuda kuna tete tete wemunhu kwamoyo unoziva kusasimba kwangu ndotya kurasika asimi muri simba rangu munondibasi Doda Marimu ya muri wangu ndakatengwa neroparaishi ndawa wenyu jose pamusoroi vana baba vana mai pamusoroi vana tete varume vedu nevese venharaunda ino ndoda kukutendai neungano yataita pano tichiunganira muramo wangu uyo akatisiya musi kana ndisi kukanganisa musi wa30 Dhisemba. Ndoda kutenda vese vaisa chido chekusiya nguva ino yezororo revamwe vakagara mudzimba umwe vari kunamata nguva yatatagarisa tisina kuungana tichinamata Mwari asi vasarudza kuzvisiya vachiona nguva ino yakatikoshera nechiitiko chiri pano chakatikoshera. Ndoda kukutendai vanhu vaMwari, ndoda kukutendai vemhuri yekwaMarufu. Nyangwe takasiyiwa zvedu tiri pakaomarara asi tagona kubatana kuti tisimudze chiitiko ichi kuti tisusukidze nekuzadzisa nyaradzo iyo yaitwa pano. Dai Mwari watigonera taramba takabatana kuitira vana vasara, charemera mumwe achigama mumwe,
taremera mumwe mwachigamba mumwe dzigorega kunyatsoita nherera chaidzo. Asi ndoda kutenda nekuti chokwadi Mwari wakagona kutibatanidza. Nyangwe kubva musi waenda mumwe wedu hatina takangonzwa kuti haasisipo pakati pedu, asi vana havana kunyanya kuona mutsauko wekuti baba wedu haasisipo panyau yechiraramo. Saka vese vakaisa ruoko nevacharamba vachiisa ruoko mukuchengeta vana. Ndoda kukutendai maita henyu, musazotisiyewo tiri tega. Vanogonisa kubatsira takasununguka, vanokwanisa kuramba vachibatanidza iyoyi mhuri. Aiwa, tiri pano, tinokutendai. Nayo ayo ndinoti akwana nemuzita raJesu, amen. Totenda chaizvo mashoko ateta, asi teta havapedzeka. Vanongotaura padiki wonyarara. Kana dambudziko mangazonzi tambozvitaura izvo, kupi kwamazvitaura? Masitaura nhasi mani, ndizvomataura izvo. Dai makazvitaura gore rakapera, pangodai zvakanaka. Asi ndakuenda pana mai zvangu, ambuya wemu, kana mai ndepamwoyo. Pasakumirira mai pamwoyo. Where am I? Where? Bamsoroi chita chiri pano. Bamsoroi nzvimbo iyo inoremekedzwa sabhuku ishe wenzvimbo ino taura pamusoro pevanorekemedzwa wehurumende, kansela tichisvika kuna AP nevamwe vose vanoremekedzwa nzvimbo iyo ino. Zuva ranhasi ndinotenda Jehovha watungamirira pamuzukuru wangu baba Dennis. Zvinhu zviri kundirwadza asi handina zvandinokwanisa kuita.
nekuda kwekuti kuronga kwaMwari. Chinondirwadzawo chokwadi, muzukuru wangu akaenda achiri mwana muduku, akasiyawo mhuri ichiri. Ini ndinokumbirawo kuna iye Jehovha kuti asimudzirewo mhuri iyoyi kubva panguva yakanga akatarisira kuti baba Jesu wange wachitisiya pasi rino. Naizvozvo Jehovha ngavatitungamirire sekuronga kwawo kuti izvo zvizosvikawo pamberi pekusimudzirawo mhuri iyoyi yazara. Haisuwe nyama hatichigona, asi tinotarisira kuti Jehovha vanogona kutisimudzira sekuronga kwawo. Nemhuri yose yasiyiwawo panzvimbo iyoyi ino, vana sekuru, vana baba, vana tete, vana mbuya, tigovayo tiri ipapo pakusimudzira kubatsirana. Kanetsa chanaka tese tiri pamwe chete, kubatana pamberi pana Makaure nesoka Goredema naiwo mhuri yevana wasiwa. Mwari havatisiyi tiri urongwa hwawo. Naizvozvo ngatirege kuzongoti ndezvanhu ndezvakamarufu ndezvakaMakaure ndezvavana mbuya wacho kwaGoredema. Ngatibatsiranei panobatsirikana mumashoko, mukuita, tiyamurane, tisimudzire vana. Iye Mwari wega pachake ndinoziva achisimudzira. Naizvozvo ndiri kukumbira mhuri yemusha uno kuti Kanetsa chanaka tirambe tichibatsirana muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Ndakumbira vamwe vanonzi Maishona vambotaura. Ndigarire ndakavhara nzvimbo yangu. Vechechi gadzirirai aibva achipedza kutaura uyu. Vechechi muchimahamba chinhu service ime chimba yatanga. Maishona ashinga aripo. Mai Maishona. Mai Maishona ndo Maishona vasho iva. Achinje. Pamusoro tinopa kutenda kune vanhu vese vatiunganirawo panzvimbo ino mukati memusha uno. Nopa kutenda vasabhuku wenzvimbo ino nachief wenzvimbo ino. Tarutai Maishona kwakuzwa. Inini ndini mbuya waShoni. Ndini ndakachengeta Shoni kubva ne 5 months kusvika ari zvinezvi ane 15 years ndichimuchengeta. Ndanzwa kurwadziwa, kupererwa, ndichinzwa foni ichitaura kuti mukwasha wenyakusisina. Tarisiro yangu haisiriyo yandakatarisira iyi. Ndichitarisira kuti ndichagarawo pasi nemukwasha wangu ndichitaura naye takatarisana sambuya nemukwasha. Nhasi ndabaiwa panorwadza panyama nhete. Pasina kwandichaenda. Chinjiko pane upenyu, Jesu watinditarise, pasine pfuma ndezvenhando, amberi ndaona zvakanaka. Une upenyu hwakanaka, tarisa muchinjiko une upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari.
Hosana, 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 oh, Hosana. Baba niyambutse irwisi, Baba niyambutse irwisi, Baba niyambutse irwisi. Baba niyambutse irwisi, Hosana, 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 oh, ndobuya, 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 ingenda fika mabisi, hata mukori noziruku, Baba niyambutse irwisi, Oda, nikingenda fika mabisi, hata mukori noziruku, Baba niyambutse irwisi, Oda, ndobuya, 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 Haleluya. Haleluya. Pamusoro iyi mhuri yekwa Makaure, pamusoro iyi mhuri yekwa Marufu, ndinokuchingamidzai muzita raJesu nchiti amen. Amen. Isu tauyawo takamira mutsoka dzamufundisi Sam vabatikana nenyaya yepurogiramu yechechi yeEaster. Saka tichakumbirawo kuti tese tisimuke tisangane pakutenda kwedu.
Ndinotenda kuna Mwari Baba vane masimba ese, musiki wedenga nepasi, nekuna Jesu Kristu mwana wake wakabarwa ega, Tezu wedu akaona mvume mutsvene, akatangwa Pilato, akaroverwa, akafa, akavigwa, akamuka mupane musi wechitatu, akakwira kudenga, agere paruoko nemasimba ese, chaya kutonga upenyu hwakafa. Tinotenda kune mweya mutsvene, chechi tsvene imwe, kuwadzana kwavana, rusununguko rwezviangadzo yemunhu. Tisavhurirwa nemunamato namaigama. Mwari mubatsiri wedu, nazvino mudziviri imunamo nevadzanari. Tauya Baba, tauya, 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 tauya nemoyo yedu, tauya, tauya. Tinamati Baba, tinouya kumberi kwemuchinjiko wenyu kati mano masikati Jehovha, kumusoro kudenga machisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete. Masikati mutsvene wekumusoro kudenga amatisanganisa tine urongwa humwe chete hwekurangarira mudikani wamakabvuta pakati pedu, Baba Tonderai Marufu. Baba Ishe wekumusoro kudenga, patinosangana tine donzo rekunyaradzana nemhuri, tinosuma mhuri yakasiyiwa kumberi kwechigaro chenyu, tinoiisa mumaoko enyu Jehovha. Chikonzero zvichida mavanga ekubvuta mwana wawo kwamakaita akanga ozorora, asi kuburikidza nekuungana zvekare mavanga akubvuchunuka, kuburikidza nekuungana moyo yakanga yorapika yakukuvadzwa. Masikati ano Jesu, masikati amatibvumidza mutsvene, batiri kutaura nyasha dzekunyaradzwa. Tiri tega sevanhu hatigone kunyaradza vana nemhuri yenyu, tiri tega sevanhu tikataura tinodzimbira. Ndizvo tiri kukwakai pakati pedu mutsvene wamasimba, kuti pachasimuka maronda, pachasimuka ndangariro, izobatai murimi munhu mukuru, izorangarira ishoko renyu pamunoti handikusiye uye handizokurase. Batai muvana venyu mutsvene, musavasiye vatungamirire patiri kutanga udzamara tipere maoko enyu nekusingaperi. Amen. Amen. Baba wedu ari kudenga, varenga mutsvene, mambo yenyu vasvike, Baba wedu hakuna sita tena Jesu kana nekudenga, hakuna rimwe rakadaro sita ramponesi. Yesu tinoda kuimbira Jesu, tichimupa viri, nekuti hatizive zita rinoku
Nguva ino tida kusimudza muparidzo wedu wanhasi. Ngatimbomuchingamidzai. Maigamba simukaiti kuchingamidzai. Ngatimchingamidzai chiti mau. Tobva tawasiyira nguva. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tineka kuneta. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Vamsoroi muri kwa Marufu, vana mai, vana baba, vana tete, vana tezvara vekwa Marufu, vana moyo sekunzwa kwandaita pamsoroi. Ndokuchingamidzai mese muzita raJesu pandinoti haleluya. Amen. Mazwi echiverengo tamatora kubva kuna Genesis chapter 21 from verse 15. Genesis chapter 21 from verse 15. Chingenda pedza ndichaenda kuna Luke chapter 19. Genesis chapter 21 verse 15. Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyatsi megwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye nhambwe ingasvika museve kana wapotserwa, nokuti wakati ndirege kuona hangu mwana achifa. Akagara pakatarisana naye akachema kwazvo. Mwari akanzwa izwi romukomana. Mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari akati ari kudenga, zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa izwi romukomana. Apo paari, simuka usimudze mukomana, umubate muruoko rwako, nokuti ndichaita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake akaona tsime remvura, akaenda akazaza guchu rake akanwisa mwanakomana. Ndiyasara akati, shamwari, iwe wachidzinga Hagari wako uyu panapa. Kana wamudzinga achaenda uchitarika nenyika. Zvikanzi Abrahamu anorwadziwa, asi mutumwa waMwari pamutaura kuna Abrahamu akati, Abrahamu, muregere zvako aende. Uyu rinwe rudzi rwandichagadzira pamusoro pako. Zvikanzi Abrahamu arongedzera Hagari. Haleluya. Amurongedzera mvura nechikafu. Zvikanzi Hagari unofamba, ofamba, mvura zvapakupera, chikafu hapasisina. Zvikanzi mwana unotitanga kuchema nenzara, ndopane nyaya yangu. Ndiri kusvika pataimu yekuti Abrahamu aimbosapota hapasisina. Vana vakuchichema nenzara, ndibate zvakanaka. Zvikanzi Hagari anotora mwana okanda at a distance, kwete nekuti achada vana, no. Zvanzi akati hazvigoni kuti afe ndakamutarisa. Ndokubva akanda mwana wake. Paari kukanda mwana, Hagari ane karekta inondiitira zvakanaka. Hanzi musaidhira anga ari ukanatsoverenga nyaya yangu zvakanaka. Makanga muri mugwenga. Tese panapa understand tinoziva kuti gwenga rakaita sei. Hamuna sosi yemvura paari. Angori munzira ari kufamba, ringori zienda. Chero kwandazosvika, zvikanzi anochema mwana. Kusvika mwana kuchema kwanzwikwa nedenga. Haleluya. Amen. Ndanga ndiri kuda kuverenga kuna Luke chapter 19. Zvinonzi Jesu akasvika pane imwe nzvimbo, kwakubva atarisa guta, kwakutanga kuchema. Akati kudai guta rino raiziva zvaro zvarakatarisana nazvo, kudai risiri kufara zvariri kuita zvese izvo. Haleluya. Ndoda kusimudza musoro wangu wenyaya unoti, kudai waiziva zvakumberi kwako. Haleluya. Vana baba, ndoda kusimudza musoro wangu weshoko uri kuti kudai waiziva zviri kumberi kwako. Kudai murume akamira paiziva kuti ndo zvapo, angadai akagadzirira vana vake pfuma, bati kuna muchinda werugare wekuti akakutarisa akati ndendeso, anoburitsa musodzi oti if only you knew zvakumberi. Dambudziko nderekuti
kuti atizive chete. Zvikanzi agari munzira makaoma mai Marufu, munzira hamumiri zvakanaka. Abrahamu anokudzinga, haarangarire mamomedzi amaifara, anokusiya oenda waweka. Bati kune muchinda warugara wekuti kana wamira zvakanaka anonitarisa kumashure kwako. Amen. Zvanzi if only you knew. Kudai waiziya zviri kumberi kwako, hawaifara mafariro auri kuita. Kudai waizviziya kuti mumwe musi unomuka uri nhono seuye akamira. Kudai usingadadira afirwa. Kudai waizviziva zvako, mumwe musi waizovanzwira nyasha nekuti Mwari ana password yemumwe yemunhu mumwe chete, ana yeupenyu hwedu tese. If only you knew. Danga ndiri kuti Haga chikonzero chekuti haana kuziva zviri mberi. Akanga ari kuti zvandapiwa favor yekunzi yeo Abrahamu ane promise nedenga. Akati ndoitora zvangu. Sara ari mukona akati if only you know kuti ndikamubata mwana pano unopaka. Akanga ari munzira yake. Zvinhu zvichioma, anorangarira kuti kune denga rinotaura. Obva ati muneni, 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 muneni. Paunenge uri kuimba kudaroka, Mwari haadairi ipapo. Pane pekuti akasvika pakunyarara, akungoenda so. Akati nemwana wangu, pane paanosvika pakupererwa. Iko zvino vachiri kunzwa tsitsi, saka vachiunza 2 kg yeshuga. Pane pavachabhowekana, vanonyarara vakakusiya. Avarambe vakanyarara, avarambe vakanyarara. Hatina kunzi Abrahamu akadzinga agara ari nje, akatorongedzawo tuchikafu-kafu, akamuisira mvura. But there is a time yakapera mvura, zvamanje vari kurongedza tuchikafu-kafu, but tunopera. There is God in heaven. Kudai waisiya zviri kumberi. Hallelujah. Danga ndiri kuti Haga paari kudzingwa so, ndopa time yamuri munhu waMwari. Murume akudzinga ati upenyu hwangu nehwako hazvichaenderane. Hwangu ndakudiseva somewhere, but there is dance. Anotarisa kwauri, anoda kuti umire segamba. Pazvinooma tinokanda dance kumberi, toti Mwari munoona. If dance cries, chimunzwa idenga. Hallelujah. Hallelujah. Zvakanaka baba. Munguva yakadai tise tinorangarira kuti Tonde akaita zvakati nezvakati. Bati kana tawanwani neumbo tinosiya, chikonzero munoti ndezvake nevana vake. But there is God in heaven. Mwari akanganwa chitsidzo nekuti maramba nepondo yenyu. Akanganwe Mwari. Mwari ndiMwari. Zvikanzi Sara paakanga ari kuita utsinye, airwadziwa nepfuma. But Mwari anotaura kuti handina kukanganwa. Handina kukanganwa. Ndakataura kuti vana vako multiply sejecha regungwa. Handina kuzvikanganwa. Uyu murume wakatakura uyu. Murume weumharamani uyu. But kuna Mwari anokudarikidza nemuprocess yakadai soyo. Yekuti kana zvakanaka kudai uchiri kumboimba baba ndiyambutsei rwisi. Baba ndiyambutsei rwisi. Baba ndiyambutsei rwisi. Kuchawana simba rekuimba baba ndiyambutsei rwisi. Unenge uchiine huro yakasimba mudikani. Pane nguva ichapera mvura, hautaure kana kuti Jesu, asi panoshanda misodzi ndakatarisa kune denga. Panoshanda misodzi ndakatarisa kune denga. Chakanzwikwa naMwari hakusi kushora Haga. Chakanzwikwa naMwari haisi nguva yakaspenda naAbhurahamu, but akanzwa chitsidzo nemisodzi yemwanakomana. Kana Mwari wakataura kuti mwana wako will be a lawyer, zvamai manje mirandu kudze mudikani, varipo dziripo hama dzako. Ndakukuudza chinhu chimwe chete, kana mwana anherera haisi kusairira mhepo. Kana mwana anherera haisi kutaurira. Baba wako ongori wapenyawo, Denzi was untouchable.
ipapo, but iko zvinezvi dhenza izi senzire kutoilet. Kana baba vachiri vapenyu, mwana wavo anenge aine imwe coverage so. Kana baba varipo vanonzwa kana kutya kutuka so. But izvezvi zvamai manje anayo hausisiri chinhu kumberi kwavo. Chikonzero aikuvharira pasisina, agara ari musango, chaishaiwa imvura. Asi kunyika kuna Abrahamu kune mvura yoboneferarira nematsimirana naLoti. Zviriko zvakazara. Chakagonekwa naHagari, haana kufunga kuti regai ndinonyengerera kuna Abrahamu. No, akati ndinoenda mberi. Ndinoenda mberi kani, ndinoenda mberi, ndinoenda mberi chete, ndinoenda mberi, ndinoenda mberi kani, ndirangarireyo, ndirangarireyo baba, ndirangarireyo, ndirangarireyo baba, ndirangarireyo, ndirangarireyo baba, ndirangarireyo, ndirangarireyo baba. Sekuna Abrahamu zvakatopera. Uyu Tonde atova nhoroondo. Hatingatize chokwadi wadikani. Kunyange tikaenda pagora Tonde kunochema. Tonde is now history. Zvakapera. Ndakomboerwa nebhana iri. Rakabhara nyora kuti from 85 to 2021 and this is 2022. So we are now talking history. Yes. Kuzvida kana kusazvida ndozvavepo. Hakusisina wei yekudzoka shure. Ana Marufu anamuka kusiya nhasa. But zvinoda mukadzi anamira. Hazvidi mukadzi anofunga kuti ndichaita imwe meri yetu ndichengete vana vangu. Akanga akanaka. Ari M1. We know how M1 madimandi paari so. I can imagine Haga nestructure yakanga inayo. Structure yakadriver munhu waMwari. Kuti ataiwa Haga anoita. Zviriko zvakakumirira. Ndati if only you know. Zviri kumberi kwako. Chamai manje so. Vana vanosairirwa. Vachasairirwa muchazviona. Vana tete muchanzwa nekurayira kune vanasikana. Ndamadhimona atatounzwa. Hakuna musha usina zvako. Kwagamba kune zvako. Kwazisengwe kune zvako. Hakuna kusina zvako. Tinatozviziya kuti zvidhoma urongwa zviriko. Bati pane time ichasairirwa. Kazhinji tinoisa kunherera. Bati tiri kuti kuna Mwari. Asingakangana kuti ndakatsidzira mumwe munhu. Kuti vana vako ivavo vatawanda sejecha regungwa. Haleluya. Amen. Mwari mubatsiri wedu dakarana zvino muchasvika pamuchaomerwa tete. Zvichaoma wadikani, zvichaoma. Madzikoma achaomerwawo neupenyu hwenyu nekuti iwo vane havo wekurarama. But zvinoda mudzimai anoziya kuti kune denga. Oti kana zvaoma ndinotakura muchinjikwa. Chikonzero handiziva chakamira kumberi. Kana zvaoma ndinozuwa dhenzi chandinaezi. Chikonzero ndoo wangu wandakapiwa. Zviri kuda mai vanoshanda, mai vanomira. Chikonzero sapoti yevava ichapera. Azviite 2 years. Munoziya ndine imwe hama yakafirwa. Vakamboshingirira fani kuchengeta. Vakamboshingirira zvokuti asi mukufamba kwenguva wakatanga kupanduka so. Wandanga kukusasamura so. Wotokanga kuti ndova idya mumba mako Marufu achibva kumagonyeto. Unowatadza vanhu vakadaro. But siyana hako nazvo. Don't depend on anyone. Depend on the Savior. Depend on the Almighty. Nekuti ndiye Mwari ana chitsidzo neupenyu hwako. Ndiye Mwari anotaura kuna Jeremiah akati for I know the plans that I have for you. Plans to harm you. Kuna Mwari ana chitsidzo mdikani. Kuna Mwari wakuti kunyangwa wasa wakakusiya. Anamira newe. Anoti handizokurasa
Kristu. Haleluya. Tichaomerwa wadikani. Dzimwe nguva mari dzemafisi dzichashaika. Zvinoda mai vanomira vane ugamba. Zvinoda mai vanomira mudikani. Hazvidi mai vanodepend on someone. It doesn't mean kuti Abraham anga asina hama. Loti nguva yacho aitova anonzi muzukuru wake, but Sera haana kumhanya kunoti Loti ngatichidzingai. Akangoudza wake wemumba. Hazvishamisa mudikani. Sisi vatozoudzwa naAbhi kuti ngatimbomusiyana nadhenzi wake vaite plan neupenyu hwake, nekuti vanhu zvinoitika, nekuti vanhu vese ava zvinoitika. Asi kuna Mwari, asakanga chitsidzo hama yangu, kuna Mwari pamuchaomerwa musazokangana kuti ndinewe, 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 Jesu akatarisa guta so. Ndanga ndiri kuti munguva yeEaster inei Jesu akakutarisa akati ndezvake, kwakutarisa dhenzi oti ndekwangu hapapfekwe trouser. Unopfekera kwako kumba, bhurukwa ndopfekera kwagamba, kwazisengo akati no, tichisvika tinosunga Zambia. Kuratidza kuti pane ane authority akataura. Kunyange mukakanganwa mai vanozomhanya neZambia, osvika kuti wakanganwa mwanangu. Chikonzero pane ane authority akataura muupenyu, akati izvi pano kwete. Mai mwana kana maguda kuti upenyu ufambe zvakanaka, tinodeclare mumba medu kuti muno mahura handidi. Ndavanasikana vakutumirwa mweya wachihure, muno mutoriro handidi, nekuti ndiwe murume wemumba imomo. Akakutaura kuti varume vapfeke madresi ndiyani. Varipo varume toona vakapfeka mabhurugwa kudai, mudzimba dzavo madresi ega ega. Madresa anototonga nevakadziwana, vanototongwa nevakadziwana. Chinokutadzisa kutonga mumba mako musina murume chi? Handira kuti endai munotongana sekuru nana baba. Ndataura kuti varipo vanotongwa, saka chinokutadzisa kutonga mako musina murume chi? Amen. Kuri kuda ukadzi, kuhudisa kuti mukadzi pasi pemurume kuzvida here? Inini ndakasvika pakutaura kuti no. Anotaura yeye kuti varume musoro yemba hanyepe, asi zvimwe zvine zvisasa so wanoda kukwenywa kwenywa. Ndira kuti mudikani uzviudze kuti inini ndiri ndamurume wemumba munomu, ende handisi murume ane zvisasa oda bhareti pamusoro pake. Ndiri murume chaiye akamira, murume anga ari tonde wekuti aita akati vaidhenzi kuchechi nhasi auende ndakuende zveshuwa. Tenge welcome yamufundisi yamunodisa iriko hamuuye nekuti baba wati no. Ukati mwana kunze kwegedhi aubuda hakubuda kuti baba wataura kuti kunze kwegedhi hakuendwe. Pari kuda mai vanodevelopa authority mukati meupenyu hwavo. Mai vanomira, vanozviziva kuti ana baba munini variko, ana baba mukuru variko, ana tete variko, but kana dzanhaudze vana vangu ndinova informa, handivaudze kuti uyai mugadzirise, nekuti pandiri pana baba mandiri muna mai. Zvinoda mai ndinoburitsa umai, zvinoda pandoburitsa ubaba, nekuti ndini ndese ndakamira pano. Hazvidi vakazorora izvi. Mudikani bhutsu dzavapfeka dzakuda munhu anomira semurume, hadzichada anomira sevadiki. Dzakuda munhu anomira, munoziva shava reuroyi rikanga rabata soka rinoti kwii right. Ndo zvamakuda. Makuda kuti kana zvaoma moti kwii, moita shava reuroyi reri rekuti ukashatisa zodhedzana zviziva kuti right mudara wasvika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chikonzero kune vamwe ana baba vakatadza kugadzirisa vana vavo. But I understand kuti mai mwana munozvigona. Kana manga musati mazvidzidza, chendai munodzidza nhasi kuti kama zvinooma pai pai moburitsa
ubaba adhenzi, kana zvapfawa moburitsa umai dhenzi, matoka rwazi, kakamboti green, kakamboti yellow, kakamboti chii, nekuti ndo zvapo, ubaba ngaubude, utete uchiteera, umbuya uchisvika, chikonzero wasara uri mumwe chete. Haleluya. Amen. Ndikusvika munguva yekunamata. Chandinonzwisa ndechekuti tauya kuzonyaradza hama neshamwari, tauya kuzonyaradza kunyanya mhuri yakasiyiwa naTonderai Marufu. Haleluya. Ndira kuti tisvika panguva yatinonamata, tichanamata tiri munhu umwe neumwe, tingoshuwirawo zvakanaka pavadikani wakasiyiwa. Haleluya. Tingowashuwirawo zvakanaka, kunyange nhasi ukarashira nemwoyo unoda, wongoti ngaatenge bhazi richauya ukanyara. Ende zvinonyadzisa kuti haakabudirira, iwe usingade ubva azobudirira, shuwa unonyara. Saka chingozvitaurawo zvine mwoyo unoda. Mudikani patinonamata, woudza Mwari zviri pasi pemwoyo wako. Unozviziya zvawakabhenga zvaunoda kuti dhenzi aite muupenyu. Ndonguva yekuzvitaura. Dzimwe nguva zvaida sapoti yababa. Ndine mumwe munhu akambonditarira kuti ndinoshowa kuti mwana wangu aende kuCanada kuchikoro. But munhu haana kana sendi. Maigamba watori nani? Andikudza nemavheji mumba make. Asi anoda kuti mwana aende kuCanada kuchikoro. Ndakazoti ndakagara ndikati asi dzinorwara idzi. Faith yadzoka yakanyanya manje. Kozi Canada hakuendwi netwandibhonde yekutenga mavheji. Kunotoendwa nemari zhinji. But ane faith yekuti kana riri scholarship richawanika. Ndira kuti umboudza Mwari kuti Mwari ezeshuwa ndane nhoroono makatora. Mune chamakanda pamurume wangu mukakolekta. Chamakasiya inyama chakafushira. Haleluya. But ndine zvandinoda pavana vake. Chikonzo ndikatarisa dhenzi sababa wake. Ndikaona shanti ndikuona baba wake. Ndikaona hezi ndikuona baba wake. But ndine zvandinoda pavana venyu. Haleluya. Patinoimba chisvike panguva yekunamata, toda kuti Mwari watiitire zvakanaka. Mwari wazarura imwe nzira kuvana vakasiva. Vana vasanzwa kunherera zvakanyanya mukati meupenyu hwavo. Panotaurwa nhau dzenherera vasaoneke. Haleluya. Kwete vana vekuti vari kufamba munzira munoona hunherera pamwana. Mwana wekuti ari kutaura nevamwe tinozwa hunherera pamwana. Tiri kutaura nherera yezita, kwete nherera yekuona nemaziso. Haleluya. Mwari mubatsiri iwedu dakarana zvino mudziviri rimu namo nebadzana pasi pechi charo chenyu vanhu vakakotswa maoko enyu ane simba anotidzira. Ndinewe iwewe, ndinewe, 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 tenzi tibvumidze iwo imbo naurareni tenzi tibvumidze imbo tinamata umwe neumwe, tinamata patiri kuzopedzisa.
Asi Jesu ibakora angu kandi wandefu. Tinamati Baba, mberi kwechigaro chenyu tinodzokazve masikati ano tichisuma changamirire kumusoro kudenga, mhuri yakasiiwa nemwana wenyu wamakada kumberi kwechigaro chenyu, kuti changamirire kumusoro kudenga setsika yedu pachikristu kurangarira zuva ramakafa. Baba wakumusoro kudenga, tinosuma iyi mhuri kumberi kwamuchinjiko wenyu muzuva ranhasi, tichisuma kunyangwa nemisodzi yawo, kuti mutsvene wakumusoro kudenga patichapembera rumuko rwenyu tipembererewo nemufaro wadzorerwa mavari, tipembererewo nezvakabiwa munguva yekuchema zvakatorwa mavari mutsvene, tipemberere changamirire kumusoro kudenga neupenyu huto hwamawagadzirira. Chikonzero mutsvene munotaura makati zvekare zvapfuura. Masikati ano Jesu ndiri kunamata panguva ino kuti Jehovha misodzi yeupenyu hwavo yapfuura panguva ino. Patiri kuparara pano Jehovha wamasimba, tiri kutaura authority mukati memhuri yamakasiya mutsvene, tiri kutaura kukunda Jehovha, tiri kutaura coverage yemweya mutsvene, tiri kuramba mweya tsvina inosairirwa nenyika, mweya inosairirwa nedzinza, mweya inofamba munherera. Masikati ano mutsvene, rangarirai vana venyu, vatungamirirei, musavasiya vari wega nekusingaperi. Amen. Naiwaya ndoti musara Baba remwanakomana remweya anoera. Amen. Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, zvangu zvaingana. Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, Mwari wakanaka weduwe, zvangu zvaingana. Tarongorerwa weduwe, takomborerwa weduwe, takomborerwa weduwe, zvangu zvaingana. Takomborerwa weduwe, takomborerwa weduwe.
Wenu,
nasi pungwe, nasi chaneza pungwe yacho. Nasi pungwe. Pungwe chai. Saka apa tapa stage vane rubasiro rwaiso musha. Runosanganisira sebenzaniso. Mbuzi. Kozonzi mbuzi wanzo muriwo. Tobva ipapo atikuenda atikumira. Iyo muri yacho yekwamuderi yacho. Tutenda zvakare. Nekuti vagona kucontributa zuva iri kuti ayo tamba chi tinge tiri pano. Dai pasina kubatana. Zvaimokwanisa kudaro. Nekuti zvisingaite. Zvakawanda zvinhu zvarikwanisa kutenda asi shoma zvacho izvozvo. Ndakumbira vana vatonderai Marufu vandi kuda panapa ndoti vangomira apa zvava pane vachada kuti vachitatu ipapa kana vana vamira vana vafambi vakwanera vakwanera vanava nda aripo wese iyi ndo muri yatakaunganira pano pamwe mukasangana yamurodhi vachienda kunoda fishi kukuchilekchero ongoti anasangana bhaya asi mabhaya ndakumbira mai vacho pamwe tikasingachiti munhu wacho handimuziye munhu wacho akanga aripo vaingopo havana vacho vangaungana vacho taimbomuziya taimbovaradzikwa naniko mai vacho varipo era mai vana vandikandinawa avo ndo mai ndo mai vevana vanogesa wo hamusimi exactly noti ndasingaiti achandokumbirisa kuna mwenda mberi ndechekuti vana ava izvozvi ndakamira pano kudai kana vakarorera kwamurambinda kana vakarorera kumasvingo kana vakarorera kunyanga ini vakarorera kunonzi kushereki unorora wakamira ndiwayo mazita acho unorora wakamira andika ava neavava nhasi nyara dzatizi ndachikumbirawo kuti ana ngwena mberi muradza ati zvana venyu baba andika vavachange vachizobvunza kuti vana takuwada takuda kuti nhasi timboera sei timbovatora anditi ati zvana vacho varipo ndambovaona varipo tikamirira govaka zvinhu zvinononoka izvi hamba kasikazi ana ngwena mberi ratidzai ati zvana venyu baba vevana kana vavakuwada vanofonera imiri baba ngavauye kuno handizozonyeberana mangwana achiti ayo baba vacho vangavangwana tsvuku iyo muri matema kana mise maoko era muchiona baba vavana vakamira saka zvikuradza kuti chatakaunganira hapana nekuti vana varipo mai varipo baba varipo saka takaunganiri ndambonzwa mumwe munhu ashimba hazi kutarisa ndende unokwatasa pai zvaitakaizvi apa ndapedza apa handika notenda zvikuru atazara isaimba kwenye mashuko yekupedzisira pamuri wenyu amaona zvakanaka ndotenda zvikuru eyo wando kwamarufu ndiri panapa ndiri handisi kugadzanaka get my point imhuri yekwamarufu kana mada kutogadzanaka zvazvenyu asi baba wewana kwete zvanetsa ndungu baba wewana mazvinzwa here papa hakuna kuzotumbutsete mistake yekuti hana kurodza mwana uyu garai pasi bada wana tete wari papa pakudiwa kuti anoda kuti akarwe nhaka wana tete wari pawanogadzirisa ndiye baba wei mazvinzwa here vana mai asi chodiweza ona
Muri uyabana. Muri ubonere. Wewe sekuru wewe. Gorema. Sekuru gorema urbe. Ya akasi. Wamuse. Right. Chedineita ndichekuti. Ona mpasha wangu. Mwanangu. Pale zidokurene. Pale kona zizina hapo tuzo urendi tawo. Baba apa ndo paitasi. Muri hii. Pale point ya ndanzo. Inoona kuitiliswa na sekuru Devi. Anzi mwana uyu. Uyu. Murubona ere? Amen. Murukunzwa ere? Amen. Anoberwa nuwe. Wakazomutwaga baba wacho hapa uya hapo. Ndanzwa report achitwago na sekuru. Sekuru manya pe? Ndio. Saka ni mwana uyu. Imbori yako. Iwewe mwana uyu. Ndio wako. Ndio wako. Amen. Amen. Makona baba. Wakada iwewe. Dawa kwa nzura mkazi waifuka senyiwe. Tazi kwese. Gatenda mufundisi anditaura shokura ndanzwa. Anzi wakadzi wesawa. Warume sava. Kune madress akawanda mudzimba. Amuteki dress. Asori marufeka wakadzi warufeka chi? Mwana wangu uyu aripo ndikati. Iwawe. Ukaomba doro ndezvakwazvo. Ukati wakamesa ndezvaricho. Inini handina kumbopa mutemo kuti amwe doro. Wapanzwa here? Warume tesakaro umwe andina chidhakwa. Dzimba dzese murume anodhakwa. Mwandochita mbanje, mwandori makadheni. Achita murume wani. Usatipe mhosva yekuti uyu akumwa doro wozondibvunza inini. Ande ndaramba. Azvizwarana baba. Ndokutanga kusimuka kwangu kuuya muno ndauya nekuti ndizive kuti imati guwa rinoti mwezorogomere mutembo toti panogoyiwa zvese baba naendiripo ruwa guwa rini ini handisisi kuhanga anika ndakurerutai ndoda kubvunza inini kuti kana paine pamakafamba kuti mukombo mwana wako munikina wako akafa sei kana zviri consideration kuti mwana wangu akauraya zviri kwendiri murume I'm ready. Awa ndiwo sekuru awa abereka kuti this inini ndo acha ndiabirere muri yese ndondo sukuru nana ndiwo awa wakadzi wese wari kushetuka apo wari kudini wari kutamba wese apo akamboona saka sekuru ndikupai inini zvendikutsanangura kuti kana paine zvekunzi mwana wangu uyu ndiyakauraya murume ndichazobata kwendiri ndapedza dzinozwa dzirime aiwa ivo baba vacho vevanaka havangatauriwe zvee varipozve cheke vamboti chiuruka amboti tinzwa kuti vari kudi pamusoro ini vana atizvara vana baba vana mai vatikuta pano nyanye kune madzimai angu nevanina vangu vari pano. Inini hangu ndoda kutaura chokwadi, handidi kuchengeta chinhu chinondirwadza pamwoyo. Ipapapo mupa chenjerere. Handigare ndakachengeta chinhu chinondibata pamwoyo. Mune ramangwana kanyadai tozoita zvipi nezvipi, ndinogona kuti pavana ava ndini ndati ndiri baba ndinomushayira kana mari yekuti atenge friziti. Regai kugondishoropodza nekuti ndashaya mari yechi right. Imimi mune ramangwana muchashaya mari yekuti mutengere mwana uyu lollipop. Handifani hunge ndichikushoropodza. Ngatienderanei pamwe chete, ngatibatiranei pamwe chete. Chinhu chekutanga apa inda kutongotaura ameno zvichangoitika. Chinhu chekutanga chaitika pana uyu,
kanyada akanzi ayerera dikita ramusiri kunzwisisa kuti riri kufamba sei. Dikita chete kwete kuti hanzi kutemwa nemusoro kana kuti chii. Itai kuti ndizvizive kuti ari kuyerera dikita muzuva ranhasi. Ayerera dikita mwana hatisi kuziva, tamubvira kumupukuta makuseni asi ari kubuda chii, ari kubuda dikita. Haasi kumhanya, haasi kudii, asi akangogara mba ari kungoyerera dikita. Dikita harina basa, ari gononga ari kutsva neTV. Asi itai kuti ndidii, ndingozviziva. Chero dai mukandiudza ndikangoti ewo ndazvinzwa, zvine chinhu chazvinorapa izvozvo. Alright. Newa dotenda. Asigare pasi, dotenda singaiti. Dotenda. Zvanzi nyaya yedikita. Dikita rinogwerera sei? Indinaro wani. Dikita. Tapa takumbira. Kurasika kuri mwana. Ndo rine pana jamba. Aribatsirane. Ndokumbira vanhu vairi. Vairi upesira. Muri waibva ero. Sana pakura. Vanhu vairi bedzi. Vanozvipira zvavo. Ari kunzwa mwoyo wake kuti angoti turu. Nokapurudza kunzi aibva. Tidye vana tiparire pana mvura yatouya. Ndokumbirisa zvisingaiti. Anozvipira mumwe chete anopira. Kuti ari kunzwa mwoyo kuti nhasi anambotaurawo zvakati. Anambotsiura. Ini chatsiura zvangu. Ndaida kutaura asi ndakamiswa kutaura. Ngautaura nhasi ngaambotaurawo. Varipo? Haashaiki. Mwana fira kuhope mira wewe. Andikoni kukutendai. Saka Bwana. Mwari Baba. Andikoni kukutendai. Zamari Maria Musande Mari Tendereiwo Mai Una Mari Baba Vazaruzine minume Zamari Maria Musande Mai Nditendereiwo Mai Une mwana komana Lazaro zine minume Zamari Maria Musande Mai Nditendereiwo Mai Una mweya musande Lazaro zine minume Zamari Maria Musande Mai Nditendereiwo Mai Kuimba kwakanaka. Ndaimba chimbo ichi. Munoziya munhu kana achida kuti zvinhu zvake zviitike, zvinhu zvake zvifambe mune zvakanaka, zvinongoitika. Burikidza nomukomana ari apa pabhana iri. Chekutanga ndotenda varora vangu makaita henyu mukaita bhana ratonderai. Ini ndaida kuzviita nezuro but ndakazvikundikana. Asi ndinokutendai varora vangu. Ndichikuda kutaura pano vakadzi vatonderai vese vachiuya ndini ndakavatambira maoko mangu. Inini ndina mai vatonderai. Ndikabata zvese ndikapedza
chinhu chandisumudza. Takatsvaga mwana uyu Shoni musi werufu rwababa vake tikashaiwa. Mbuya vake chaivo vakatirambira kuti havamuzivi, asi kuburikidza nomukomana uyu kuti anga achida kuti mhuri yake inge iri pano, hazvina kunetsa kuti nhasi kune Nyaradzo yaTonderai Shoni abuda. Mai vaShoni vakafona pafoni yaTonderai ikaramba kudayirwa. Vakadzikamara vakatsvaga kunana bankuru nana mai guru vavo, vakataura kuti imi ndiri kufona foni yaTonderai haisi kudayirwa. Akaudzwa kunzi ndine urombo, Tonderai akafa. Ndokuziya kwakaita mwana uyu kuti baba vake hakusisina. Ndinomutenda kunyange ari uko kumakuva, zvinonzi ivhu iri rinoziva, ivhu iri rinoona. Akaona kuti zvinhu zvangu zvese hazvingaitwe mwana wangu dangwe rangu risipo. Saka mufunge ndinozvitenda zvakanyanyisa, ende ndichatenda baba nezvavataura. Mai Denzi, usazombofa mwanangu, wakaisa rusaruro pakati paDenzi naShoni. Nokuti Denzel, pana Denzel ndo pana Shoni, pana Shoni ndo pana Denzel. Vana ivava vari vairi, uziye kuti Shandi naHezel vana nababa vane vanhu vakavamiririra pachezvavo. Chinenge chaonekwa naShandi kana chaonekwa naHezel chichaonekwa navakomana vairi ava. Vakomana vairi ndo vachaziva kwavachanoturira kuti zvinhu zvatiomera, zvinhu zvaomera hanzvadzi yedu izvi. Vana ivava ngavaregedze kuona kuti uyu haasi mwana wamai vangu, haasi mwana wababa vangu, haasi mwana wamai vangu. Kana pakamira mbuya vaDenzi, kana Denzi akati ndakuenda kunoona mbuya, Shoni akaenda, ari kuziva kuti ndiri kuenda kuna mbuya mai vamai vangu. Pakamira mbuya ava, uyo Shoni akati Denzi ndiri kuenda kuna mbuya, akatakura Denzi akaenda kuna mbuya. Mbuya ngavazive kuti vazukuru vangu vauya, ende tikagona kudaro tagona kubatanidza vana. Zvinenge zvanetsa zvichida mbuya, ini ndini mbuya vari padhuze, vamwana mbuya avo vari kure. Ona ini togadzirisa zvinhu, ndingati maita henyu ndokutendai. Zvinoda kutaura neunyoro, zvinoda kutaura neunyoro, neunyoro baba, neunyoro baba, neunyoro. Azini hasha, zvinoda kutaura neunyoro, azini hasha, zvinoda kutaura neunyoro, neunyoro baba, neunyoro, neunyoro baba, azini hope, zvinoda kutaura neunyoro, azini hope, zvinoda kutaura neunyoro, neunyoro baba, neunyoro, neunyoro baba, neunyoro zawanda, zvinoda kutaura neunyoro, zawanda, zvinoda kutaura neunyoro, neunyoro baba, neunyoro.
Ndoda kuti pamusoro wevakuru wenzvimbo ino ishe dunhu rino masabhuku ake makanselasi pamusoro vana baba nana mai vakomana nevasikana. Inini ndakamirira panapa ndiri mukadzi waTonde. Ndofunga murisi munondiziva kana mama vanondiziva hapana asingandizivi. Chandakudza ndingotaura kuti tasvika pakupedzisira nemuramu wangu ende taiwirirana chadya umwe chaicho kana dai kumba kwakuchinza hakuna kubira zvakanaka takawanda togara muextension togona kusheya huku 1 tiri kana kuti 5 izvo zvichitoendeka zuva nhasi zvichitodini zvichitoenda. Kune vamwe wedu wasipo pano watatofanira kuuya nawo asi zvisinei nemabasa watadzika kuuya nemabasa. Chandingotaura chekupedzisira ndechekuti vana mai vangu vana babu varume vangu vana mai guru vangu zvatambotaura zviya kuti ukama hauna kupera. Munhu kana wanzwa zvine zvataurwa noumwe zvakushatirisa kana uine nhamba yake bhurotaka kuti mai guru maine nyasha zvamandiitira vana ufara nazvo ndobvunza kuti kouri murume ndaita sei tadai anogona kuti hasori murume iwongombodigumburawo pakati. Kana vari mai cheo kana dai wanzwa zvanzwa kuti iwe muroora pepepo wakadai pepe anozvifarira gadzirisa so indozwaudzwa kuti mai zvakadai ndomasa kwandiri kungopedzisa kuti tienderere vana vakure tiri pamwe chete tisarasane kuti vana baba wedu vana mai wedu tiri pamwe chete. Ndinoda kutendei mhuri yese yauya pano newatukuta wese nchiti mazviita nebasa rese raitwa pano mundibatsire kutenda. Mwari wangu ndoda mwari muya muri wangu ndakatengwa mwari wangu ndoda muri wangu ndakatengwa pamusorei wana baba wangu, pamusorei wana mai vangu, wese wana mai kwandakaroorwa, wana mai kwandakaberekwa mesina na baba ndikuti pamusoroi. Ndichiti pamusorei kuvarume wangu, wana tete, vazukuru, wakwasha mese. Ndichiti zvepamusoroi kumadzitete nemasisi angu, ndoti zvepamusoroi kumadzisahwira angu. Ndandisingada hangu kutaura asi ndinoda kupa kutenda, kunyanya kutenda nebasa ramakabata. Ndozwa kuti zvairwadza, zvairema.
muchitarisa murume wakamira apa uyu hongu akarwa kurwa kwakanaka. Dai tese tichizoita moyo wakanaka semurume akamira apa uyu. Murume uyu aiti nyanga ukamushatiridza zvinengei, nyanga ukashatiridza ukama hwake ainyarara. Asi chandinonyanya kuda kutarisa ndechevana vari ndasirwa. Vana vandasirwa munoshamisika michiti ndichitaura shoni ndaimuziva. Kumuziva ndaimuziva kuti ariko. Asi kuburikidza necommunication yavo yaita kundinjenga panguva yatatiri tese. Pamwe pacho ndaiedza kuti omubvunzawo kuti ko wadi? Ozonzwa masikati achiti ndanichitukana nanhingi ndandichizodai ndikati aiwa zvidzwaro murume wangu. Munotaura mune zvakanaka. Zvinoita ngezipi ini ndisingadi mwana vana vamunhu wani. Wakaberekwa nemunhu wani. Wanawo. Asi chandinoda kunyanya kutaura ndechemhuri yandakasiyirwa. Mese munozviziva kuti handina kubasa kwandinoenda. Handisi kuti ndipei, asi ndakukuudzai. Handina kubasa kwandinoenda inini. Ndine vana vatatu. Handina imba yakasiwa yatengwa naTonde. Tailoja. Musazoti zvine kuti aigara pamba paatezvara. Aiwa. Taiwa tiri maroja pamba paatezvara. Taitobhadharawo rent pamba paatezvara. Nanhasi ndiri muroja pamba pani paatezvara. Watezvara unotoda mari yawo mwedzi uchitopera. Izvezvizvi watezvara unotoda chi? Mari yawo. Asi handina kuti ndipei. Ndibatei ipapo. Baba wana wapo iwe. Handina kuti ndipei. Handina kuti chi. Ndikuzviziva kuti baba vana varipo baba. Handina kuti havapo. Waripo.